Hey guys, so today I am in Marandelas. Guys, Marandela tuntete ndokwatiri nasi. I'm with Irene Sarachi. Saka sister Irene Sarachi ndo varikuti pama directions Marandela. With my cousin as usual, Lloyd. I think it's a chic patruda kunyasenda chepo. Welcome to Marandela, guys. I didn't even know that there is a place like this cleaning Marandela. Vano clean. Njati tichishika Marandela. Awuni paper, awutombonika na paper. Saka ndasingazi kuti mapepa ese anenge akatsvairwa ndofunga kuti ndizoti vanotsvaira here kuti ndizoti vanononga here vanenge vachivachisa panapa. Sikati aiwa ini ndoda kutoona nzvimbo yacho ndobva ndanyora inini ndikati aiwa vanhu ka chimbondipewo maplaces kuti ndinge ndichiziva ndichazibvisa masiki yangu kuti ndozvikona kutaura. Vanhu last time vanga vanditi masiki yako iripi? Masiki yangu yandinayo. Saka panapa ndo patiri nhasi mungoona nemadecoration avo avanawo zviratidza kuti zvinhu zvakarongeka tichinosangana nevanhu vanoita take care of this place. Zviratidza kuti kana hauhwi kana chinoti kunhuhwa kana kuti. So as I said before kuti nzvimbo ino vanoita zvekunonga marara vachiita zvese zverecycling. Zvokwadere vanhu vanovaka kutovaka itori imba kutonzi kana mvura ikatonyatsa kunaya unokukuzhwa sei iwe une dzimba masikati chari. Asi handihwisi kuti masikati vaita zvekumacheka vachinama here kana kuti vaiita sei handitika. Saka nhasi inini pana Marondera as usual pandakati ndikuda kuuya kumarondera ndasangana nasister wangu vanonzani sister Irene. Saka sister Irene vakati no kunzvimbo yacho sei sister Irene ziyai kunzvimbo yandinoita sei yamuda kuenda ndinoiziva apa itori design ke design ndo. Saka sister Irene chimbondiudzawo about this place zvamunongoziva zviri general chete sati yatsokuona vanhu vacho chaicho vanoita zvepanapa. Panapa panorasirwa marara pamabhini. Mabhini ese anobva munyameni anobva there is Paradise, there is Dombotombo, there is Ruzao. Vane vachirasira panapa anototakurwa nemarori kubva kumalocations kuya vachirasira panapa. Ende vanopa cleaner zvakanaka umbounzwa pachinhuwa ende utombozoti panorasirwa mabhini. Saka tozozoone kuona takanyoronza kuti panorasirwa mabhini but taisatoziva taitongoti maybe pamba pemunhu. Asi pakanaka zvapo vanopa design. Saka inoda kutomboona mukati macho kuti makaita sei. Handiti chinzwawo vacho vanoita sei vanoita zvekuzvigadzira izvo vachitsanangurira nokuti panaka kuti zvigomba maonana. Asi njira inoindepi? Inoenda kuigava wedza. Kuwedza chaikwe? Kuwedza road. Saka vanhu vachitoenda kuwedza vanoya nekuno? Vanoya nekuno. Inini mafungiro andaitwe kunga kuti kuwedza ndarifunga kuti kana munhu achida kuwedza anoenda nekuzvii. Magranadilla. Ndio magranadilla zvaikuita tikomba magranadilla echirungu. Magranadilla. Sasa pamba pe vanhu vedu kuti gogogoi. Ingo. Kwazvo vanhu vanomhorosana vachitai. Chongodayo. Oraiti. Vari kuchera mvura makadiko? Saka munhu nangu akaita kukurudzirana munhu wese ane masiki yake paanotouya panapa tofunga maona pagedhi panosonero masiki entry. Munhu anouya nemasiki yake hatikwazisani. Kana tiri pano tine mugodhurapo tinochichera mvura chigeza maoko edu patine tabata tuchina togeza maoko edu. Kana tiri kubata iwo mabhokisi edu aya hatingobata nebhero tinoshandisa magloves. Tora mabhokisi emukaka chero emadrinks totanga kucheka tacheka togadzira mabhegi amuri kuona aya. Mabhegi aya tiri kumatengesa wastage kana ichinge yauya panapa tinozotanga kuiseparata nokuti zvese hazvidiwe kunzvimbo 1. Vamwe vanotora mabrown peti, vamwe vanotora maclear, vamwe vanotora HD, vamwe vanotora plastic clean, vamwe vanotora cardbox. Saka isusu panapa tinoita kuchiseparata tichiisa mumanhingirikiri pakasiyana siyana kuitira kuti vanenge mabhayazi edu akauya tobva tangoapa. Saka mabhegi emukaka anayachita mari chimbobatawo hangu chimbotenderera chiona zvamuita anayachinzi mari irori bhegi iri. Mabhegi emukaka ari kuita $3. Saka ine zvinhu zvandingakwanisa kuisa mukati mebhegi ndichida kutenga bhegi rangu inini. Zvakawanda.
unogona kuenda kushopu wotonoshopera wotoisa chingwa chako, woisa mukaka wako, woisa zvinokwana mubhegi imomo. Unogona kuti unogona kuti pakupromota upcycling unokwanisa kutoisa hembe dzako utoenda uchienda mutrip ye1 day unokwanisa kuto right. Komamwe andiri kuona ayayo ari iri rapapa kuti ndotorani pangu iri so iri ndoita marini ndachazosvika ikoko zvakatosiyana pane zvandanga chida kuti titaura tiri panapa tine zvatinoti tinoshandisa tichishandisa waste then zvimwewo zvatinokwanisa kuita tine mabasa akasiyana siyana ekudzimba panapa tinosangana pane zvinhu zvewaste asi takapiwa zvipo zvakasiyana siyana saka tine mabhegi futi atinezenge chiruka tiri kudzimba varipo vachazotaura nenyaya yemabhegi avo ayo muri kuona epepo ayo saka ivo futi vawanika mudzimai wanhasi anoda kuraramisawo mhuri yake akanga ari kuwanawo kutengerwa mabhegi wayaya anokwanisa kuwana mari otoendesa mwana kuchikoro otobhadhara fees yokutenga chikafu. Saka iyi haisisiri waste yaekera kai iyo haisi saka ndandiri kuti yakazvimirirawo yega. Saka ndisati ndatanga kubvunza zvimwe wakangotanga ndaziva kuti iri bhegi iri anogadzira wacho ndiani alright madha saka mabhegi aya munomagadzira haisisiri waste iyi saka munomagadzira sei totenga shinda ndikaruka mabhegi panapa ndokooka ndotsvaga shinda dzangu ndakutoruka shinda kuti zviwedzereke kamari kacho saka totoruka nemaoko shinda yacho zviri kuita mai avo alright hapana magroshikapo mune zvipo zvenyu kuti sekuroshe mari kokutari saka munongotengesere mabhegi nyaya rirechitengo mari saka repepo riya rari 15 ndo same price right iro regreen iro 10 regreen iyo rirapo right tikudzidza zvakawanda pachimbonditsanangurira imi kuti zvigubhu izvi peposi yekugadzira imba nezvigubhu ndisanda kupai mari yenyu mai ndikupai mari yenyu ndingatozoenda nayo futi ndotora bheki renyu ndopani bhegi rangu enda naro asi tinenge tichida kuti muzonotitsvagira maketi vanoyachisapota ndinovimba ini ndasapota ona manje haizvese hangu kuti vamwe vachadi but ndasapotaaita mari sarowe nesuva kepi iyo manje yakanaka inofungwa mubheki piwa ikepi iyoyoyo wondipiwe ini amenaakanyarira ndapiwa kepi kepesi apa ndinofarira orange ndatokuchenda ndochi stika yedu apa wo papi wo ndinotofamba enda nanotondifila ndiripo paekera paya pakagrosa ndiripo ndichitanzira kuti kundini maiona here tina ndezvekujairirwa asi hamuna kuisa stika keni matoisairapo ndikuchiva kane redi kane redi munhu wakandiri kutsvaka kuchiva redi amene ndikabhaka ndiri kufarira so musati manditsanangura kuti zvigubhu izvi sei makavaka imba nezvigubhu masupa chinhu changa zvigubhu zvemasupa zvinhu zvachingoraswa pese pese saka iwei yekuti vanhu vafarire kuti kana vachinge vachimwa doro ravo vanoziva kuti zvigubhu izvo zvinokwanisa kugadzira imba kuti munhu anokwanisa kugara iko zvine zvandiri mukuona tiri panapa
takatogara mushedhi hatisi kunaiwa nemvura hatisi kutonhorwa hatisi kupiswa saka inobatira even kana kumamisha vanhu vanotokwanisa kuvaka mayawo muno munhu anokwanisa kutorara kana kuisa danga cheuka uyezve iyo maningiri masupaiwaya anogona kugadzira mabhini kuti vanhu vanokwanisa kupota vachiyachisa marara avo saka kunenge kuri tomanejera kwechewest sezvo isusu tichinyanya kuita zvewest management. Samandiziva kuti mvura nyangwe kana isingamboita sei vanhu hambotakwi nemvura unono. Aiwa hapana apa inyaya yekuti handinogona inonzi rufesha takaisa yemasupa saka mugona paine mvura but apa kuna kana pakonoti mvura yese yanga ichinaye handipindi muno makatooma saka rasechofu tirekerei pane zvakawanda zvimwe zvayo zvatodzokera pane tumamonaki pane masecheo pane masecheo ayo manje pane vana vaenda kuti vana vanoruka pane vana vanga vari pano vana vanoenda kuchikoro saka vanenge vachiruka masecheo avo ivavo vachimatengesa vari kuda kubatsirwa futi kuti vakwanise kuwana mari yefees kuti vaendere mberi nechikoro chavo. Saka umo ndo mustorage manje. Saka imimi asamugadzire macardbox asikona chakagadzirwa macardbox ayo chaiwo. Macardbox tinawo maningirikiri mavhasi. Mavhasi. Tinogadzira mavhasi. Zvakawanda zvatinogadzira kungoti nhasi zvaenda okay. Saka ndamboona kumusero kune mazibhotoro nechimwe chimba kungandiratidza. Asi muchinda ikoko da kunzwa kuti makazvitanga rini ende sei makaguma makuitira panapa. Zvichida pamwe pane vane zvavari kuda kumbotaurawo nezvezvitaurei tangiro dai zvavari kuda kutaura. Panapa takaona rubatsiro rwakanyanyisa. Tanga tiri vanhu takangogara mudzimba saka mai Gundu ndokubva vauya nepurogiramu yekuti tichenese guta redu remarondera tichibvisa marara mumadhamp area. Kana tauya pano tomasepareta zvinoora tovadzidzisa mudzimba imomo kuti munochera gomba zvinoora moisa mugomba mapepa mabhodhoro moisa mumabhini. Isusu tikatakura tikauya nazvo pano tochizvisepareta zvomira pazvo kuti zvichitengeseke zvakanaka. Tiri ipapo vakaona kuti semunhukadzi tisu tinonyanya kuwirwa nenhamo dzakawanda mudzimba. Kana mwana akashaya chikafu anongochemera kwauri amai. Saka vakabva vatanga program yekuti tiruke mabhegi. Vatatanga kuruka mabhegi zvinova zvinhu zviri kutibatsira kuti paanotengwawo tinopiwawo mari yekuti tiri kubatsirika mudzimba dzedu. Vamwe tiri kutotenga makapu, vamwe tiri kutobatsirika kutengera vana mabhuku. Takadzidziswa zvakawanda. Tinobika mushonga wemutoileti, tinobika zvakare sunlight liquid, tinogadzira zvidhina tichishandisa mapepa nejecha. Saka zvinhu zviri kutibatsira. Iwaya majuraho tine pamba patakanoisa juraho tichishandisa zvimasupa izvi zvokuti unenge uchipuwawo kamari kachoma. Saka zvinhu zvokuti tiri kubatsirika. Ini ndinoitwa perpetual fanity. Ini ndinoitwa emagezi. Ndakanga ndiri munhu ndiona kuti ndinotova munhu akasira. Asi pakaya chirongwa ichochi chokuti amai vane zvavafunga kuti tiite pamashure pekunge lockdown yaita sei yatanga. Lockdown yatanga ndipatakatanga zvokuita sei zvokuruka izvozvizvi. Saka zviri kutibatsira zvakanyanya. Tine vazukuru nerera dzatinadzo. Hungu zvazvo zvinhu zvakaita sei zvakaoma munyika. Asi tiri kubatsirikana. Ini ndinoitwa Rebecca Chiota. Panapa tichitanga pakanga pari pasango zvekuti kana zvazvakatangwa ndaitotiwo mai ava vari kuda kutiitisa nezvipo. Asi takangoti
regai tingoshingirire tione kuti waruda kuti tiite sei. Takaedza kuteedzera zvese zvawaita nezvawaitaura kuti tiite, ndobva tangoedza kuda kuti tizviteedzere. Aya mabhegi atiri kuruka aya zvakatanga tiri mulockdown, tatonzi vanhu havafambi, vanhu havaita sei. Takangogara tashaya kuti toita sei. Maigundu ndopa wakatanga kuti ngatingoitei kuti munhu ega ega afunge kuti marara atiri kuswera tichiunganidza aya toitei nawo. Ndobva ndatoona umwe musi wachiuya wakaruka bhegi iroro ramakabata. Waruka bhegi iroro wakangoedza kungoriisawo papikicha wachiita sei, kwabva tatoonawo bhegi riya ratofarirwa kusvikira taakutowana makastoma kusvika patari nhasi. Lockdown hatina kutomboiona, haina kana kutombotirwadza nekuti tine zvatiri kuita. Hongu imari shoma hayo inouya sevanhu vasati wanyatsowana makastoma akawanda, asi shoma yacho iyoyo yatombotibatsira mukunzi rambai makagara mumba, isusu tanga tiri kungoruka tiri mumba imo. Ndebva Betina takawira. Handikuona kuti taanago. Asi takangonzwa kuti pana patraining center. Ndikati ndiende ndindotrainwawo kubata nemaoko. Zvoti ndine vana vangu ndiri strikati. Vana vangu 3. Mwana anga atonzwa ngoni ndipowo mari yemadonasi. Ndipowo mari yetakati. Saka patakazodziswa mulockdown, izvo atozorora. Handichambokumbiri kana kutengawo chibage ndakukwanisa kuti ndikungorukwawo mabhegi iwa. Tingomhanya tingoruka. Lockdown izvi kutotiitira. Zvokudai pasina kuti lockdown yakati taamberi. Asi tinongotenda nepashoma yepo patiri kuwana zviri kutoita. Zviri kutifambira. Ndinetwa Janet Kofa. Ndinongotenda kuna mai vakativhura pfungwa. Tiri madzimai taingoswera tichingozviwa masagi tiri kudzimba tisina chatiri kuita pati patatanga kuuya panapo tiita zvemakadhibhokisi zvandivhura pfungwa kuti ndasvika ndakuruka izvi. Ndakadzidza kugadzira chidhina ichi yeplastiki ichi. Kana mukachibata munzwoti pane zvechidhina mawindows iplastiki. Zvese takazvidzidza panapa. Kunyungudisa plastiki yedu pamoto, todira jecha tokuruka tozvisanganisa liquid iya. Tozoibvisa tichisa mafura mosvika zvapora, tobvisa mufuro maibva bura chidhina chakadai. Akatosiyana mashape handiti? Iri window sill. Wochi window sill. Ndo chekuvaka. Pavement. Yes. Ichorema. Saka zvinhu zvandakadzidza panapa. Saka icho chiche chinzi mari chiri 1 ichi. $50 zviri 2. Apa Mungoita same color iyoyi. Even madesign togona kudesigna. Hanzi ichi chinonzi dhora 42 izvi. Avarorema zidhina rekumana. Izvi $4 zviri 4. Ko ichi ndo maiwe ichi design izvi. Mona zvine madesigns akasiyana siyana. Zvese zvitakazvidzidza panapa. Kutambidza iri zvimwe zvatakatoisa ipapo. Papavement. Ichi futi chive yoko tu. Ingoti design bedzi yakangochinja. Zviri kuitwa nesu vanhu vakadzi kwete vanhu varume. Madzimai agere kudzimba. Tinoiti chingoseka vakadzi vabve kumarara, vakadzi vabve kupi. Asi izvozvi kana mukatasa ndikatengesa ichi $4 ndakutotenga chimwe. Ndikatengesa bhegi ndakutobhadhara mwana school fees. Ndikatengesa bhegi ramakabata iri ndakutotenga chimwe chinhu mumba. Handichambomira kuti baba hatina matomati hatina chakati. Saka madzimai tikuzoti madzimai hatite zvinoitawo madzimai. Zvidhina zvandikuvadza norema sei ukadzinacho ichi. Kana mukatikanda pachi kanyika. Kandainzatye. Plastic chari kungori nyunguditsa pamoto so. Rotita liquid toisa jiche tosanganisa samwe zvatira tichipurunga bhodhoro idoro riya zvonyatsosangana zvita liquid. Saka manje pamarket yezvidhina zvenyu zvimwe munozvimaketera kuti munozvitengesera kuti ipo pati kutoshambadzira zvozvo zvandati mazvaona tinoda kuti muzoiwa nemakastoma achatitengera. Asi ipapo ka vanhu vanofana kuziva kuti pane zvidhina pano. Hapana ndaona zvidhina.
tiri kugadzirisa tivanhu tingosumuka mbichana chinzwa neadvhaisi yamatotipa wei takutozviisawo kuroti nokuti maharare vanhu anotoisa zvitinhaveka vanoyaisa padivi nerodhi mozviisa ipapo monyora praise yenyu kana zvichiita mavanyorawo asi ndionese kuva niparika mota ndichitarwa kuti vetve marondra muno mune zvitina zvoita draford 2 zvogadzirwa chika zvorema ichi ndikachibhogomera pagumbo rangu ka ndokunotina kuchipatira kuekera chaiko draford 2 futi ichi ndomaikira panogona ndimunozopenda pana mavhere vanamoti draford 2 madzimai ari kugadzira neplastic guys kumarondera kumarandelas window sill draford 4 inongoiya usikaungati apa kunongobvisa lese old ones aunawo woisa aya oraiti jesus draford 4 guys kumarondera street yachinanzi chii Rusawi road vanogadzira zvinhu zvakaita samanononzi mapavement ndinongoti tiles zvese saka izvi zvinhu zvandonishandisawo izvi vanhu vanogadzira zvitina nemaplastic makatoita pavement mukati meri tichada kuzoona umu macho nonguti makaita sei sindo zvandadzidza right imune zvokutaura ivako wakamira ukwavo inondoitwa ini sarachi ndinogara munomarundira ndasingatozoti pano pane maprojects akadai mabhegi ayi ndakatombomuona but ndasingazoti ari kutobva kupi kugara kwese taingoti pandorasirwa marara ukabvunza vanhu vese vanongozati ongozoti pandorasirwa marara but ndafara chaizvo nekuti ndirimwo vakadzi vanoda zvekushandisa maoko kuti vakadzi vari kuita mabasa ezvidhina ayi taingozi ari mabasa evarume ende ndafara nechirongwa ichi ndichatozamawo kuti kana ndikakwanisa kubatsiraika ndikubatsirei madzimai bhozi nekuita chinhu chakanaka mukuraramisa mhuri dzenyu kudzimba ndichitendawo sister vangu ava vatonditi timbosvikawo pano tinyatsoona kuti pari kumbonyatsoitwa nezvei ende ndafara zvisingaiti kuona madzimai ari kushandisa maoko zvakanaka zvakadai murambe makadaro mwari aramba achikutungamirirai muda kutiwo ndinoitwawo edna mulombe ndoita zvewest collection ndofunga ndisinofamba tichitenderera kuproject kwandinooneka kumasupa ndotogona kucheka zvese ndokuwa ndinenge ndiri ikoko ndimi makacheka zvese nemajurawo pane riri pamai mutumbapo ndisitaka muna tambaoga ipapo unopazimepazia totombodakanapo takaisa jurawo imomo jimi akacheka futi yadi yese saka munotori nenharo keni apuka zvakanaka basi mama wazononoka tangonyika nyika zvinhu zvaita tisati tapedza kuita avana kutaura kuti kuri kuya waenzi aiwa zvinowanika ndoda kutenda mai gundu ndofunga waingondisimbisa unoziva kuti unoshanda pese une kuchitasa tukapedza basa wangopiwa kwati 5 cents asi zvakanga zvisina kudaro waingoti asikana ngatishingei zvichiita sei zvichanaka ndofunga wakuema rimwe gore akati wamuri kuona vari kudhambu wari kutengesa vana kumaboarding schools wari kutengesa vana kumacolleges asi kana usati wapinda mazviri ngifoti uri kunyepera uda kushandiswa rege ntaure ndichidaro unenge kuti munhu yada kutiitisa asi ndinoda kutenda mwari zuva ranhasi nekuti chinobatika ndakuchiona nekuti tinotenderera mabhodhoro tinotora anodzokera makadhibox anodzokera for recycle saka ndoda kutenda mwari nekungondisimbisa kwawaita ndofunga mba mangu ndinomira sababa samai murume aripo but nekushingaira ikoko there's something chandiri kuwana pazvitenda saka ndoda kutenda mai gundu kuti mwari angoramba achiwasimbisa zvinorwadza vanhu tinotaura kana isusu tiri kutotaurwa kunzi wari kumboshandirei iko iwawo asi iwewe ndiunenge uchiziva chinangwa chako saka ndiri kungotenda mwari neizvozvo ndinoda kukutendai nezvigubhu zvamakacheka zvakandinakira zikamboiti nice design kungoti zoida ndiri kudai ndanga ndiri pangu pekweka ndaiti munonditisa chirugu chehuku chakadai ndachifarira saka zvinozopendwa here kuti chongoramba chakadai design ikati tinongopera idi brown munokwanisa kupenda mune expertise yenyu zvakanaka zingamboiti tazvifarira hura kunoti ndikuya kwamuri kuita ikokoka tichatoenda mberi sister pama makagarira pacheyayo ndofunga pamasumuka muri kuona kuti zvivharo zvakare zvemasupa zvatakatora tikashandisa kuti paite comfort iri nani kuitira kuti patende chiruka zvinhu zvedu patinosumuka paya tirege kurwadziwa
takaona zvakangonaka kuti zvinhu zvese hatifanirwi kurasa. Saka pamakagarira zvivharo zvemasupa izvozvo zvatakatora tikazvigadzira newaya tikazvibatanidza zvokuti chero mukachiita upside down hazvidonzi. taunzwisisa pa zvigubhu zvese izvi senge izvo zvisiri masikadhi muchazvozita sei? Tichaenda kunozvitengesa. Motanga mazvigeza Zvigubhu izvi pane kwazvinogezwa nemameshini. Patinoendesa zvakadaro tinozvibeila. Hatina hedu chaizi yaita tinaita tanga tamboita mapilizi emushesheini. Pari zvino tinongotengesa zvakadaro. nemacode box mozomatengesa alright. Ko mabhodhoro ayo Mabhodhoro anodzokera pana mumwe asina kutaura uyu budzi ronjani yai musuda kuuya zviri sei budzi anogopera sei? Ndasvika mama muchitamba museve wanapo mama musingatambe museve remi zvikwadere budzi kani mukuti chikwemi ndima muchidhiraivha iyi ndofamba nayo hangu iyoyi. alright. Saka ime muchiita sei? Isusu tokolekta yedu west chisa panzvimbo panapa. Tapedza basa tonozorora tashanda. Saka rose izvi rori rakazara mapurastic atotori naro izvozvi vavhurire ndokwakunetsa rakazara kusvika pamusoro mukuenda nazvo kuharare. nazo kuharare. zvigubhu kusvika mudenga umwe zvakazara zviri matandeki. Hapana here panongoti mbichana iwe aiwa vavhurirei nekuseri endai nekuseri. Saka makamirira zviringoti muchiti chachacha 2 minutes matopedza matosvika maneta zvongoonekwa zvanyara ude ndinozvikuda ndatoda kudonha munotomuzaikereke munozvitemesa mune simbo masaga nemasaga iwe hayo kusvika uku kwese useri kwese uku zvigubhu zvese zveshabva panezvi zvatinetikolekta mucommunity. oraiti zvimwe zvacho tinotenga vanhu vanenge vakolekta saka isusu tozoita setozovatengera kuvanhu. Saka tichingokurudzirawo vanhu kuti kana vachinge vainawo zvo zvigubhu vanongounganidza kana zvawanda toenda tonotora. atinoona marolo tesingazvishembuzbuzi kuti mune chii mukati kezvo makazara marara iyo kungoti iyi ato like musaladhi marara chete because tajara madhodha bina anonzi maikiraka eyelo aya sasingazive kuti kune klasi marara kwaizvo klasi very klasi apa paanhu akutopa uchunga ndoatoryira sadza imomo kana ndani asha maita basa bhudzi saka imi yadhi yenyu inogumira uko kumusoro kutasvika fiyako kune madhodha inogumira uko futi takazoti extension ibakuka pakatokura zvekuti tinoti tipatiswa mastructure. toda kuona apo ndaona chimwe chimba maruva arimo anenge
apa izvi zvigubhu zvane more than 6 years zvakadai rambe ndakazvivakisa imba yemasupa iyo handimaona izvo zvakachekwa izvi tinofila ningirikiri kuisa madhaka totovaka kuisa simenti kutoita imba wotonyasa plasta zvakanaka chazokutumidzira mafotosi iwowo yandakagadzira nayo iya inotonyatsoita imba yakanyatsosimba because ndichishandisa simenti iya chemberi matoilets mabathing room acho itoilet kunoku itoilet wachapindeni toilet itori nemanziki zvainoita manje toilet iyoyo pane isokawe iyi yacho ndikuri pakati apo ndopane chigomba uku kune tsvina inoitwa umwe inopinda umu inoitwa umwe inopinda muve ndomune chigomba chacho Alright. Saka ndo yese nzvimbo zvedu yakadai yese nyika zveuyu. zviyashokana pakanyatsogadzirwa zvakanaka yakajika pakanaka vanoda mafoto vanotoaiswa mafoto kwangu Nemastovu. Ndikiri flower pot animuona. Ndikiri flower. Ile dishes akatoita mama. Ichi zvichiko chinogara chingwa. bread bean. Ai, zvichikoita ngechini. Bread bean. Pakanaka ende pakagadzirwa. Pane loni animuona. Pese ipapo parifanwa kuita loni inozara kudai. Kana muri kuona sezvizvi tinyazodzika mugomba nemasteps tichisvika mugomba imomo. Mugomba imomo tasamone takaisa loni iripo yekuti munhu anotouya achigara nemarara ari marara iwayo amuri kuonayo hapana kana zvinhu zvamunoona nekuti tirikumunda separeta zvakanaka tichivaisa pamunoona kana kumarara zvinova kuti chinhu chekuti inokushemesa takutorawo vari paatachment tina mukoma kuda tofunga Mwana maitseni. Zvinhu. Vamuitseni aiwa. Vamuda kunditiza sei? Vamuda kunditiza, vamuda kundinzvera nzvenga. Ndingachiti kumunhu zvotopinda pasi pekira zvinhu. Watopinda pasi petiraki zvinhu ndingati chizivi kuti ndiri bora. Saka mamasike unondipo chamwari yakanzi kuri marombe. Akuru izvo zvatina zvawo but mao yangu aisiri but tinotofaidanga. Aya kanaka ndaifarira zikamba. Maifarira. Sike iwo uchimbotipa chinzi unonzani. Ndonzi kuda kwashi. Saka mukoma chimondudza imunoitwa animi. Kuda kwashi. Imimi panapa basa renyu chaiyo chaiyo rechii ndaona amuri kuzasi uko muchikambobva kumvura mukaenda mukati umo mukati mugomba chaimo mukabva mukaenda kuchristmas pasi yepazasi petiraki saka pana mune muchinyatsoti ini ndiri intern saka I'm trying to understand titoripo tine vamawasikana varipo tangopiwa madepartments recycling side waste management side koita re-education and development ndiri ku-environment and climate change asi ndira kustada chikoro ndinoita geography ndinoita science nechi-UMSU kana UZ ndanda kunonga Mama, mamanyira waitapo ndanda kunonga wamanya
Alright, saka uri kupedza rini attachment yako? Ndoita 9 months izvo ndiri pa 3 in August. I think in August. Saka chimondiudza watoda kunzwisa zvii zvawadzidza so far so good. So far ndichangotanga, but the whole concept ye waste management, ye recycling, 4 hours, reducing parts ye waste, using, recovery, nekuti like in general kuti waste anika isangoraswe pansi. Saka those 4 branches dzandataura dzedza dzinenge dzakutarisana neelement yewaste nerecycling. Saka isusu in general tichongonzi fana kuditsa like maprojects atinge taita tokana easy task nekuti tikatoti mamboona pane zvigubhu zvakatanga zvigadzira water papi pacho izvozvo apo takatotanga manje ndiwo wakaitira iyo fenzi iyo taona yebrown maona pane zvewaitione uya kuti nyatsounongedzera chamwai netira kuti zviri paside negate izvi zvakaita zvisiri zvebrown zviri zvebrown zviri kufenzi ndo tichangozvitanga kuti zvigubhu zviya kunze kwekuti zvigubhu zvoraswa tinoita manage waste yedu totogadzira panani. Saka zvimwe zvii futi necompost, pane compost yatichaita set up pakona tichingocompiler zvinhu zvacho mabiodegradable totogadzira compost instead of using fertilizers totoshandisa muri kutirwa nemavhorika anzi mapedigree. Saka pedigree waitepi manje iwo wati pedigree uripi pedigree wacho? Pedigree saka ndozvi zvinhu zvatichiri kuita panapa. Saka in general indoda ngodzidza kuti zvodii about waste, what should be done nenyaya yerecycling center. Saka ndangona mavideos kwazvichaenda like tichaenda kwazvichamanufacture. I think imagine kufana kuenda end of March fana yatosvikako ndoona again kwatiri kusenda zvinhu zvacho but mukuita zvakanaka and I'm happy kuti uri kuzvifarirawo uchiuya nechirungu chako pano. Unoona manje zvakanaka zvamboiti tozvitenda. Alright, shamwari waita basa. Ndiri paUZ ndiripo kaini unoziva? Muripi? Ndiri padivi pamade building yamunodzidza imi. Aizve papi? Hamu moti geography? Pasasa. Kuti integrated science zvako? Okay. Ipapo Zasuku. Ipapo ndakatiri interscience. Tangonana. Maitira kagadzirwa nezvigubhu zvazvi handiti arakanaka zvinamboiti but ndikuona futi kuti mukugadzira mavhesi emapizza. Sabona chamukusiya kai? Hapana. Muda kutosiya tisina chunhu? Marara ese anga achichengeteka. Futi maikena. Ukeni chero kokoronoti pfuuri. Iro rinoti pfuuri ere ndiro riri. Saka tinomacheka totogadzira mapizza. Saka iro richiita mari iwe? Iri anenge achiita 15. Then pamakentops matebs aya anenge achigadzira itori jaketi. Yesu ihembe yemunhu ke? Anotopfeka watofashani atochena indamurevesi Jesus. Ubva wabata bhegi rako watatoni saka unonzani iwewo? Aneso kuti uenda mumagrosi akeyo unotenga chii? Kutengerwa nani chikenini? Tione zvimwe zvacho. Ivhasi inoisa maruva mukati. Izvi zvigubhu zvatinokota neshinda. Bvutsa yakatopera kugadzirwa here?
Uzvimema kudhekoreta. Toita kudhekoreta. nebhutsi Ndiri kutoona zvekuranzi zvirikueni zvirikira futi zvozvi majesus ndimunogadzira aya kutanga from scratch nepapo. Saka munoita zvakawanda keni. But juzi rauyu ndarifarira manje. Juzi rake kani. Ari juzi ndoridere. Saka chariparini juzi shamwani. Unoniparini juzi. Mangwana. Ndorida nhasi keni. Nditongondipo yekereka. Haudi kundipa? Ndo muri kuti maplastiki echingwa here? Maplastiki echingwa chekwaproton. Tinoda kuti marara ese. Hapana chamuri kusiya. Hauchadi kundipa? Nekuda kwei usingachadi kundipa? Asi ichi chakanaka ichi. Hawa chenesi. Kuita svutu. Svutu unoiziva here iwe? Svutu unoiziva? Yakaita sei svutu? Yakaita so? Alright. Alright, vakaona basa vakaona zvatakanga aiwa tirikuona jirawo renyu rakanaka, very unique.